mapapiro nezvemukati makumbo asi yoramba yo ichifema yaipupa sei ha varoyi ndavatadza nematambudziko emwana akatsvira mumba uyo right e, ndovimba vachabatsirwa kuti mwana avigwe kuzoti icho chepamurombedzi icho baba ngavasare ne4 mukomana oendawo ne1 swe ipapo ndimutsiroka mudzimai wangu Melody Mavhima nevana vangu William Nyasha naFaith uye Timu Chimuti kunyanya Maikaseke Tendai Uzimbe right eh, ndiSandra uri Shedra Phiri eh, right Gwaya pamwe chete ka neMashizha Twins eh, neGurure Twins Edmo Chanditeya George Chidhakwa Kamanura Prominent Mandombo Rufaro Kamanura pamwe chete ka naShekman Matono ndinonzi tichaona Shumba Makwerere ndiri kuCowdray Park koBulawayo ya pakauipa Zimbabwe nyaya iri panapa iri kutaurwa naBhozhongora ndeyekuti iri kwaMurombedzi mwanakomana ane 24 years uh -huh. Atora e, mudzimai wababa vake wechinumber 5 ane 19 years achiti baba vakatora musikana wandaifambidzana naye musikana achibvunzwa kuti sei e, wakazoroorwa uye hauna kutaura nyaya iyi ari kusvedzera kuti hameno changa chandigara asi mukomana wa, e, wandakafamba naye wandinoda nemwoyo wese mukomana uyu mwana wababa ava ndosaka ndakazotiza pamba nemukomana izvozvi kutaura kunoku vari kugara kumba e, kwasekuru e, baba vaamai baba vaamai right ndokwaari kugara hana pamba pake pekugara baba rushedzera kuti mwana uyu ndakamuona kuti ane mukonyo kudhara nokuti akaramba kuita sei akaramba kuenda kuchechi uye anodhakwa saka ngaite zvaada nemudzimai iyeye asi panapa munoitonga sei Ah, chakanyanya. chakanyanya baba Isabel Chakanyanya. chakanyanya a minute to 12 o'clock vanenge vachida kukubatai vakawanda vari kutsvaga nhamba dzemubatsiri uya wekupa kuti munhu atadze kubvisa bhutsu dzangaba mumakumbo yanetsa Ichokwadi mhuri yeZimbabwe rega ndingoti bosi chuza bosi chuza muri sei sei makabata chimwe ndinoziva mukoma KB pane mukomana akaunza maCDs ake pano music yake yauya pano vanomuti iye Matt Machisa kana kuti Matthew Machisa eh, nickname vanomuti village pastor weApostle of Gloria Fellowship Ministry International ane kasong karipo mukoma kebaudo paalbum yake ine matracks anokwana kuita 6 kanonzi tine nhamo baba pati zvenyu zvekuti he he utungamiri hwepamusoro he zvimwe zvakaita sei sei aiwa mukomana uyu mukoma kebaudo anobva pamutoko haiwa panorira pfenefene rakarira anorova anorova musambo iko muchapanza panapa pane pane musambo wesungura uripo ikaka nditoraga ndikesungura baba pati. But panapa munoziva kuti ndo panotanga nezvinopisa muchakanzwa okay kachitsodzorwa nhaka iriko kanyemba inini sapeter zulu representing domboshava ndakatomirira kugara nhaka pana mai Isabel ndatenda hangu Ah, inongogaro here chero kune vasiri vorudzi rwako nekuti urudzi ah, Peter asi mai Isabel variko